man, where pano? Right. I can check siri gogo. Ulisese boss. Abo. Nyanga chifunga ka. Anga nasi Valentine's. Vale. Saka. Ndanga chifunga ka. Kuti muite off. Off. Manje ndasandapedza basa rangu. But ite off kuti girlfriend rako kana uite off. Anondi blame kuti say hauna kuti off. Ndisati napiwa machocolate, unza machocolate. Saka ita off. Ndachitokumbirawo boss because pakatoipa. Because ava ndakatoenda paOff chetika. Kana mari yese yamakatondipa ipeya. Ndachitokumbirizawo boss. Because ndakatoenda paOff ndachitokumbirizawo boss. Right, pinda titauri. But amusi kundiendesa paOff here boss. Total. But boss ka. Offer itoiti. Saka chii chiri kunetsa? Semuri kuramba kuenda paOff. Mujolo wachona mudhara ka jololo. Komjolo ichi chienda kunotenga ka.